greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungo wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right. Panapa ndine hombe yandiri kufambira. Ndine hombe yavhurwa nageneral vane mashoko eyambiro. Yambiro. Hanzi munokuvara vakomana. Siyanai nezvamuri kuita izvi. Mhesva mukono hadzisi kudiwa handiti kana. Pandisa ndapinda mushoko yeyambiro bva kuna general kumamani changer kuna pfanho yechidiki hanzi vari kuita 3 days vasingazive kuti ari panyika here kana kuti ari kudenga. Anenge ari mudendere baba. Mawana ndiri kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate nhamba dzangu ndo dziri pasi apa handitika. Kana une nyaya yaunayo yauda kuriripota ndibate futi pasame number ipapo handitika. And then mashoko emukuru hanzi nyika inovakwa nevene vayo. Brick by brick baba takavaka nyika. Ndiri kutiwo ini ndiri kudawo vanhu 2 kana munhu 1 anonyatsogona kuverenga shona nechirungu andibatewo panhamba idzo dziri apo ndimbomupawo tumabasa apota achitawo mari handitika. Ndo inonzi employment creation kayatakuita kakata kuchivaka nyika manje. We lead by example. Kwete uzongouya muchiti hanzi anotuka hurumende anodi muchindinyepera futi kuti hanzi mu-CIO chikazoti tunyaya twekunyeba itoto handitika. Saka Point 5 Creative Studios is hiring tikuda vanhu 2 vanonyatsorova chirungu, vanonyatsorova chishona, especially vanonyatsogona kuverenga. Unofanira kunge une internet iri reliable futi uchigara uri online. Kwete zvekuti unozoita 2 days usingabatike wotanga kutaura kuti mastories tekuti magetsi chino handitika. So ndo the latest development we are hiring. Saka udza hanzvadzi yako isiri kuenda kubasa namukoma wako wasiri kuenda kubasa kuti vanogona kungaonawo extra bag vakazoita sei vakatozopindawo mugwara handitika. Zvinhu zvakatozovanakira. Saka ndo nyaya yandiri kufamba nayo, ndo dingindirana ndiri kufamba naro zvamanje kuti aiwa iwe neni tofanira kubatsirana kuti zvinhu zvedu zviite sei zviende kumbera handitika. And ndatangawo ne-first step kuemployawo vanhu 2. Zvinhu zvakuenda sei zvakuenda kumbera. Right, moving forward. Rega tinzwe general kuti vari kuti chii mashoko avo kumhesva mukono nhubu ndururani pakashata baba. Idzimba vanoziva muchiti chii mamani changer kuti hanzi ndakumuka kuenda kubasa. Regerai vakomana. Hatidi kuti ukanganiswe uzoita upenyu waremara handiti. Regerai ndati chii idzimba vanoziva muchiti chii mamani changer kuti hanzi ndakumuka kuenda kubasa. Regerai vakomana. Hatidi kuti ukanganiswe uzoita upenyu waremara handiti. Hanzi hatidi kuti ukanganiswe uzoita upenyu waremara. Aiwa tisi kuda izvozvo. Hanzi regerai zvamuri kuita zvekumuka makuseni muchiti muri unotsvaga basa. Hatidi kuti uzoita upenyu ukanganiswe upenyu hwako waremara. Unenge waremara nei? Vakomana vanenge vakusota. Aiwa vakomana vanokusota baba. Zvekuti wega unonyatsona kuti mawani chaiwo handiti. Saka ndozviri kutaurwa hanzi aiwa regerai izvozvo zvamuri kuita vakomana. Ndo mashoko ageneral aya. Isa comment mucomment section wotaura kuti unoti chii nazvo, uri kufungei nazvo zviri kutaurwa nageneral mashoko aya kuti bo here kana kuti bo here zviri kutaurwa nageneral. Regerai ndati chii? Regerai.
ngatiregei kubatwa kumeso nemapato asina gwara. Eish. Tarirai zvino Pakashata. mazozvionera pamhuno sefodya kuti ana triple C ana MDC havana pundutso. Tarisai makanzuro avo aparadza maguta, aparadza migwagwa, migwagwa yaparara yamadhamu. Ko maretsi nemari dzavanotora vaneisepi? Hadzi vanodya vega. Vanhu vanogariswa pese pese. Hakuna mvura mudzipombi. Hurumende yakavaka madhamu, asi madhamu ivo ndo vanofanira kutora mvura vagopa vanhu. Mvura hamuiwane muhara munobhadhara. Ko kana mari yacho yabhadharwa inonoshanda kupi? Ndo matongero anoitwa nyika yerewai. Zviri kuitwa izvi haasisi kuitwa nehurumende yababa Emerson Dambudzo Mnangagwa. Hazvisi kuitwa neZANU-PF. Ndiyo here demokrasi yacho iyoyo? Right, hanzi ndiyo here demokrasi yacho iyoyo? Paishu yemvura iyi, ishu idamboongororwa iyi, ishu yemasuweji, ishu idamboongororwa zvakasimba, ishu yemugwagwa idamboti igarwe pasi, idongorerwe, ione kunzi po here apo, handiti. Because baba mvura yakapedzisira kubuda papombi kudhara. Kwakudhara mvura takaiona chini? Takaiona papombi. Saka ndozotaurwa nageneral panapa kuti makanzuru eopposition ndo ari kuita sei? Ari kutadza basa. Vanhu vari kubhadhara mvura. Vanhu vabhadhara mvura, but mvura haisi kuuya. Hurumende yakavaka madhamu. Yavaka madhamu, kanzuru inofanira kungonotora mvura mudhamu, yoklina mvura, yoisa kuvanhu. But vari kuzvitadza. Zvikanzi huori, ndo demokrasi yacho here iyoyo? Ndo kusununguka kwacho here ikoko? Aiwa, general vane mashoko eyambiro, ende general Havasi Kufara nemaitikiro anoita sei? Ari kuita zvinhu. Saka siya comment mucomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako, kuti bo here zviri kuita sei? Zviri kuitika izvi. Kunyanya pamugwagwa apa. Pakashata baba, nepamvura apa. Mawani. Yakadaro. Saka tiri kuti isu kuti tisabatwe kumeso, hativhoterei vanhu vane gwara vanoendesa Zimbabwe mberi. 2 days 3 days munhu haasi kuziva kuti ari panyika kana kuti ari kudenga. Siyanai nezvinodhaka, siyanai nembanje, siyanai nemutoriro, handiti? Ndapota, siyanai nezvinhu izvi vechidiki. Right, ndo mashoko emukuru general vachitaura zvikanzi siyanai nezvinodhaka. Apfana wangu, siyanai nezvinodhaka, ana snake undergrass, ana silent killer, tukuuzivai, hanzi ana don baby. Siyanai nezvinodhaka. Zvinodhaka zvinoita sei? Hazvina kunaka. Ana dopa don, vakawanda apfana vacho vari kurova dombo, vari kurova mbanje, vari kutora zvinodhaka, vari kurova tumbwa. Ndozotaurwa panapa nageneral kuti hanzi unoita 3 days usingazivi kuti uri pasi here kana kuti uri kudenga, uri mudendere, uri super high. Zvinova zvinhu zvakaita sei? Zvinova zvinhu zvakashata, handitika. Saka mawani chaiwo pakaipa, handitika. Saka ndonyanga chingofamba nayo zvamanje ndichikuratidzai mashoko ageneral kuti general Havasi Kufara nezviitiko zviri kuitika kuopposition in terms of nyaya dzekanzuru, haisi kutakura mapepa, haisi kutakura mabhini, migwagwa haisi kugadzirwa. General Havasi Kufara nemamani changers vahanzi vakomana, siyanai neizvozvo zvamuri kuita. Harisi basa kuchinja mari,
General Havasi Kufara neapfana vari kurova mutoriro. Saka ndo nyaya dzanga ndichita sei ndichifambira zvamanje manje handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, ndikuti rega ndimbobaya ndikudzoka zvangu manje ndine rimwe video futi randikukubatirai riri kupisa. Pane randaita futi makuseni tichiexposa Freddy, self-proclaimed prophet, prophet Freddy. Ndai munoona zviri kuitika ikoko mahwana ari kuitika ipapo. Batai wopinda mucomment section osiya futi comment yako handitika. At the same time sakanganwe vanhu 2 vandiri kutsvaga vanogona kuerenga shona nechirungu, if possible kana ndebele chaiyo tombovapinza basa 2 minutes vambowanawo kudya handitika. Hanzi nyika inovakwa nevene vayo, saka employment kuvanhu ndo zvacho zvatikuita sei zvatiri kufambira izvozvo handitika. We lead by example. Isusu totanga kwete kungoti munoti hanzi vanouya vachituka hurumende, vanouya vachiti zvakati, vanosapota musangano wakati, uchitaura kwausina kuswera kwausingaziye. But tikutaura kuti iwewe kana uchida basa ndibate namba dzangu ndo dziri pasi apo, toita sei tofambira nyaya dzacho handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tikuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinoteera.